His Excellency the President of Zimbabwe aiwanzoona opportunity yekuexpressa mafeelings avo nemaremarks akapa yesterday on the Heroes Acre apoonekwa kunzi paibheriwa 3 maheroes anozivikanwa magamba enyika. Sanamira mashoko anobuda nyika panapa nodobva subscribe like on the bell icon. Timuda paendo yaniki makwana buda nyara chiti remarks by acting President General CDGN Chiwenga. On behalf of President, my Commander-in-Chief, government, our party, ZANU-PF, and my family, in my own behalf, I wish to express my condolences to the 3 families. We can only realize Vision 2030 by staying away from deeds and misconducts that go against our national interest. These include corruption and shady deals. It is the duty of each generation to take our nation forward. Each generation must leave a wholesome legacy for the generation that is coming after them. His Excellency President Idi Mnangagwa gave us the mantra no one will defend our country besides ourselves. A loud and clear no to corruption which sabotages our goal to develop comes from us. As we strive to develop our country, let's shun hatred and embrace each other. Let's remain guided by the ethic of Ubuntu. We thank the Lord for the rains. Tomashukana kutoka panapa na jinara atukuna kuti aiwa vanoivatora mashoko achiti aiwa we must shun tinofana kubvisa aiwa ma misconduct zvafanana necorruption pamwe chete nemashady deals. Anoendera mberi achiti aiwa we must defend our country tichibvisa aiwa corruption aiwa nesabotage because aiwa it undermines the development of our own country. Ndomashoko anobuda tagwana general ataiona kuti aiwa nhau yavo yangotendera pacorruption zvoona kuti aiwa wanyatsokuona kuti corruption iri kuvhiringa nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Development aiwa iri kutadza kuitika nevakomana vari corrupt vari kuinvolvwa mumadeals aiwa ekumusoro-soro. Ari kuonekwa kunzi aiwa nyika hapana kwairi kuprogresa, hatisviki 2030 kana hapana pa tisingalove our own country. Tudze mafunguro enyu matudi pamusoro pemashoko ake pene comment section medu, tudze mafunguro enyu. So subscribe or like and turn on the bell icon.